Nawi inoitika munyika yeZambia yatinoona kuti aiwa mukomana anonzi Edgar Lungu wamuziva kuti is the former president wenyika yeZambia achiudzwa nevakomana the magistrate court kana makosi pamusoro kuti aiwa haachakwanisi kucontesta muma 2026 elections emunyika yeZambia anoda kuti aiwa akatoseva 2 terms dzake dzikatokwana. Toona vakomana vemapatriots, vakomana the regime, the ruling party munyika yeZimbabwe vouya vachimutsidzira nyaya iyi vachiti Edgar Lungu anofanira kunopresenta nyaya the International Court of Justice. Samira mashuka mudanyirwa panapa subscribe like on the bell uchipinda pahendo yaHarrison tisina mudzi anodanyira achiposta Edgar Lungu wamuri kuona mudanyira chiti Lungu must take his case to International Court of Justice. Tinoti vakomana Joseph Kalimbo anova a prominent activist munyika yeZambia anobuda achikomera pane nawi achiti why can't you give Lungu citizenship and allow him to contest in Zimbabwe if you love him so much? We don't want him in Zambia. The people rejected him in 2021. Even in relationships, people do leave. Let him go where he is loved. Tomashoko anobuda taura panapa Joseph Kalembwe vatiri kuona kuti aiwa vakomana vemunyika yeZimbabwe they want kuti aiwa Lungu avepo pakutonga kuti aiwa vagokwanisa kugotenda Southern Africa kuti aiwa izare necorruption just because vanoziva kuti aiwa mukomana aripo izvizvi akaenda ichilema aiwa anorejecta their cause ndoda kuti haadi kushanda kana kudyidzana nevanhu vari illegitimate. Zvatikuona panguva ino vari kuda kuzama kuti aiwa Edgar Lungu apinde aiwa vapushe for Edgar Lungu kuti aiwa apinde pakutonga munyika yeZambia. Mashoko atiri kuona kuti kunyange nemaprominent activist emunyika aiwa yeZambia vari kutoti aiwa isu Edgar Lungu hatimudi. Tiudze mafungiro enyu motikudipa pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.